Ndoipi yamuri kuita? Ko muri kuenda nguva yekubichi? Ini ndiri kuendawo. Oh. Timboitai zvamunogona kana zvekutyoro timboona munhu ane chipo. Oh, what is your name? My name is Wellington. Wellington who? Wellington. Oh, Wellington, this is 2026, it's a new year, is it? What are you hoping to do? We are hoping to go to the beach. Yeah, to go to the beach. That is what you want to do in 2026? Yep, every day. Oh, every day. Yeah, yes. It's only that I cannot see the Zoom. Yes, I can see. You want to go to beach every day? Yep. What about Natasha? Me, I like to go to school and to go to. So what are you hoping to do this year? Since it is the beginning of the year, this is 2026. What are your plans? What are your plans? Anyone can tell us your plans as well as 26 is concerned. Like passing school. Yeah, passing school. Passing school. What about you, Natasha? What are you hoping to do in 2026? What are your ambitions? I appreciate to say I need to my mom have money and my father. Oh, you need me to have a work. Yes. Okay. So gorera zvaratanga kudai chamuri kusvirawo kuti chiitike muupenyu ichi titange newe Wayne. Wayne uri muzukuru wangu. Ukusvira chi kuti chiitike gore richitanga? Ini kusvira vana vangu vaone basa rinowanisa mari. Wayne unosvira kuti Mwari andiitirewo. Kuti mushandi muvhurise kampani yemapuranga. Yemapuranga ndizvo? Kuveza ndenge ndiri kunzwisisa ndizvo? This is nice. Wadzidzira futi kuruka rasta. Kuruka rasta? Ya, ipapa unyepe kuruka ndinotoda. Nekuisa madziswa namamwanyi kuiswa maneos. Saka pa mamirire munofanira kuenda kubichi ndizvo? Kana iri kuya panapa? Saka ndokwanisa kuenda? Nditaure nomwana wangu kuti tiende tese namakoti handizvo? Ndimonotorwawo mavhidhiyo nekuti misi vhiyo akudzokera handizvo? Alright, saka Wayne, wakauya kuno kuholiday? Unodzidza kupi? Simba Redenga Adventist Primary School. Where is that school? In Fidelity, which is in Zimbabwe. Is in Zimbabwe. So now we are about to go back to Zimbabwe. You just came here as for a holiday. So you come to South Africa to have a holiday. What about your younger sister Wayne? My younger sister is at. My younger sister is at Guruve. Is at Guruve? Yeah, she did not come with you. Mazvionero vanahanzo dzangu vari kuya kuholiday. Wayne ndiye musikana mombe mwana warudo. This is very nice. Anosirana na V. Asi pakati pavo pane mukomana anonzi B. Blessing. Saka muri kuona uri kutanga ndiye Natasha, musikana number 2. Ndine mombe anonzi Rama ane vana vaviri. Ari pakati ndiWayne. Kekupedzisira, what is your name, you the last one? I'm Audrey. Yeah, Audrey who? Mpezen. Yeah. How old are you? I'm 6. Yeah, 6 years. Yeah. Yes, and this year you are going to grade? Grade 1. Grade 1? Yeah. Are you happy? Yes. You are my child? Yes. Yeah, Audrey. Yes. Thank you, my. So this is my last born, Audrey. As you can see, she's very excited that next year she's going. This year, not next year. I'm going to grade 1, guys. I can graduate. Ita makadi yenyu amane shamwari moresa vatereri. Makadi yenyu amane shamwari. Waudzwa kuti waitiro date wako nemiomese mugoitiwo. Unosataura. Isusu mukoda kuti murambe muchiasapota.
muchikomenda, muchilaika nekusubscribe. That's very nice. Ko iwona otoda kuti vaiteko vateereri vedu vakatitarisa vatifarirewo vatipe ukama hwakasimba pakati pavo nesu nokuti dzitori hama dzinenge dzichitoona handiti ko Natasha uda kuti vanotiteerera vatonu handi mukurangarira kuti ndo vakatombokupai bhutsu paipaya unoti kudii kuna mama wakatipa bhutsu nababa makaita basa saka kuno kuSouth Africa mugore rineri kuri kunakidza kana kuti muda kuramba muri kuno kugere kuSouth kana kuda kuenda kudzokera kumba nemhaka yei iwe uri kudzokera mai manje kaweni kunonakidza ko pakudzidza kuchikoro ikasi waimbodzidza kunoka chakaita kuti udzokere kuZimbabwe chii chaisadzidzwa chikoro chawaidzidza kunoko saka kunoko vaitei kuchikoro aiwa chaitika ndechekuti kunoko kana muchienda zvikoro zvehurumende vanodzidzisa nemutauro wemunomu handiti asi wakaendawo zvikoro zvevarungu zvikoro unotobvunzwa kunzi unoenda chikoro chipo vabereki usagara mwana chikoro handiti wotaura kasi kana ukataura kuti unoda chinotaurawo Xhosa nekuti kuno Cape Town kune Xhosa neAfrikaans wakati Xhosa unotsvagirwawo nzvimbo dzinowanikwawo vanhu vanotaura Xhosa senge isusu togara kuno kumakaza saka takangoti vana vedu toda wedu kuti vaende chikoro chinotaurwa Xhosa but we are very thankful because tiri kuona kuti kamusikana aka ndasingambozvifungira kuti akabva kuZimbabwe very young but akutogona kutotaura chirungu manzwa achitaura naye kuti kudii saka takamirira kuti vana vaende kubeach. That is God blesses us, we're gonna go all together. Saka that is what we've been doing here. Tina mama alongside, let's go and see mother inside so that we can be very happy. Amanaka inini my conscience ka asanda kutora video mundiregerere ini ndakuze chokwadi imi am a YouTuber direct. How are you good people? Muri right? Muri kuitei kwavo? Muri busy kumbowacha ko gore dzva makatitarise makatigadzirireko taratotanga kai tichapinda tiri vapenyu amai ii zvinoda kutendwa wedu heyo mwari wakanaka vatichengeta kungoti bamunini wangu wambobuda 2 minutes ndichavaona ndakakudzira nyesha dzandaitirwa naMwari pari zvino kamesa mungatenderi munoona ndichitongopedza kuona video kai ndakutoriposta haleluya ndaconnectwa pawifi ndaichemera kuti munhu wese ka tite wifi panapa tozobhadhara pamwedzi but namudaura nabamunini wambokudzai but ndakazoona kuti kedhani anozomirwa nekushaya mari ina zvisi kushata ndakuwana ndakutotiza japresa kuridza rinondirwesa necopyright